pamwe chete newe. Mamuka sei mama? Tamuka mamuka sei? Aiwa ndamuka bho zvangu. Kuri sei kwamabva? Watabva kuri right zvako. Aiwa tinotenda. Ndokumbirawo kuti mungotsanangurirawo kuna akateerera muzuva ranhasi kuti dambudziko rakunze pano ringave rechii. Inini dambudziko randiunza pano vana veZimbabwe. Dambudziko ranyanya kundiunza pano idambudziko rekuti pane mhepo zvinongoti inoti ikandibata ndoita semunhu ari kupenga. Zvokuti ndotadza kana kuriritira vana vangu kana kuchengeta vana vangu vandaimbochengeta. Saka dambudziko rakatanga ndakatanga kudanana nemurume uyu ndobva anditizisa ndotanga kugara tese. Paanongondipa mwana obva andisiya. Ndobva zvadzokorera futi kechi2, zvadzokorera kechi3, zvadzokorera kechi4, paka kechi5 in 1996 31 July zvine makore 26 years. Saka dambudziko randishungurudza kuti ndisvike pano paPlatinum FM kuti ndizobatsirikana nokuti zvandishungurudza. Even ndinonamata zvangu uko zvinondonamata inonzi Abba Father, asi zviri kungoramba zvakangodaro zvakandiomera. Saka zvapa kuti ndisvike panapa kuti ndisiputsanangurirei munzwisise nyaya yangu. Nyaya yangu iri kuti inotangira pakuti varume havauye kuzochengeta vana vavo. Anenge angodana neni akandipa mwana ndobva atondisiya oendera zvamuchose, kana kuti azofona hafoni. Ini ndakarerwa naambuya. Mbuya vangu vanga vane njuzu. Saka dzimweni dzenguva patinofamba tinombonzwa kuti vanenge vachida mombe yechiredzwa. Saka inini sekuti ndikwanise kutsvaga futi mombe yacho yechiredzwa nedambudziko rangu zvinoramba. Saka nyaya iyi ndopayakatangira pakurerwa nambuya. Ako zvinonda naamai ndo vandogara navo. Amai vangu vanoti havazivi kuna baba vangu nekuti ivavo vanoti nekuti handina baba vanongoti kumusha kwenyu ndokwaRusape. Ndikavabvunza kuti kwaRusape papa vanoti baba vako vanombondiudza vakangoti kwaRusape. Kuti ndikwanise kutsvaga baba vangu kuti ndivawane zvinhu zvinorema nokuti ndichingonzi kwaRusape, ini kwaRusape kwacho handizivi kuti ndekupi. Saka ivanoti nekuti ini handina baba saka ivo baba unovadii. Nokuti ini pandinombofamba ndonzi tsvaga enda kuhama dzako dzababa vako. Baba vangu vakangondiudza kuti vanonzi George Maluma. Saka ndongotiwo kana vakateererawo kwaRusape ikoko mwana wandatambura kuno vanongondibata paPlatinum FM vanokwanisa kundiwana. Saka nyaya iri kuti mhepo yacho ikauya ndinokwira mota. Mhepo iyoyo ichidhirekta mota kusvika pandinenge ndichienda. Dhiraivha anobva agarwa futi nemhepo iyi yandinenge ndinayo. Ndakanobudira kuZBC hama dzangu ndisingazivi kuti ndiri kuenda kupi. Ndikazoerekana ndangosvika paZBC News. Ndichisvika paZBC chavakatanga kundibvunza vakati ukauya nani ndandisina bhutsu. Ndandatobvisa bhutsu dzandinadzo nyuwani. Ndakazongoerekana ndisina bhutsu. Vakati wauya nani? Ndikati ndauya ndega ndine mwana kumusana mucheche ane 4 months. Wauya nani? Zvanzi chekutanga chatinotanga kutenda. Tinongotenda Ishe, tokudza Ishe. Mwana wako takumupa zita rokuti tokudza Ishe nenyaya yekuti mafambiro awaita nemasvikiro awaita panapa. Une mwana wawakabereka uyu. Tinotenda Mwari. Ndikabva ndavatsanangurira. Ndakuda kuti ndinotsanangura nyaya yangu. Zvakabva zvaramba. Ndobva ndangozonyarara ndobva ndatadza kuzoona ndaida kutaura kuti kudii. Ndobva yandigara futi mhepo yacho. Ndakatadza futi kutsanangura ndakangotanga kungotaura kutsanangura matongerwo enyika. Saka zvichidaro musoja ndobva anditsura akati mbomira izvozvo. Saka mhepo iyi yandishungurudza hama dzangu yandishaisa mufaro. Apa ndikutotsvaga rubatsiro kuti ndikwanise kusvika pana Prophet Magaya. Vakwanise kundibatsira sezvo ndichimboona paTV vachiita munana wane madhimoni kana iri shavi renjuzu rakandigara rikwanise kubva. Nokuti njuzu inokonzeresa maspiriti, maproblems. Pane pandambotaura nemi tisati tatanga chirongwa. Apa muri kutaura kuti mune mweya unokwezva vanhu vane mari. Sekuti mweya wachona ukakubatai munongotanga ungochiviwa nevanhu vekuti vanhu havangambofungire kuti ndo vanhu vari kukudai.
zvingave zviri zvimwe zviri kukonzereswa neshavi remanjuzu rainzi rina mbuya venyu vakakurerai? Izvizvi zvichitaura kumaprofita zvinonzi inini ndikatobviswa mweya wakaipa ndofanira kutodiwa nevanhu vane mari, saka zvatongogara zviri zviroko, asi ndisingazozivi kuti zviri kukonzereswa neizvozvo here kana kuti ozi zvakafanira ipapapa ndiri mukurwara kudai kana ticha yekutodhilasi vakatouya vakatonditi vanondida bva ndachangofambidzana navo wazodzonzi munhu wamuri kuda uya anotoita anotorwara but ivo havana kuzviona nokuti mhepo yacho inongoita zvokuuya, saka ticha vakabva vatondiramba. Pamwe pandiri kuda kubvunza ndepekuti pane pama muchimbotaura kuti pane wamakambodanana naye muzukuru wake akazenga achizofa. Chii chakakonzeresa kuti muzukuru wemunhu wamakambodanana naye azofa? Chinhu chakakonzeresa ndinotongotaura chokwadi, inenge ndiyo njuzi yacho inotuma kuti uite zvekubhawa, because ndakangoti ndine murume ndakabuda musi wekrisimasi ndichinanga kubhawa kunonzi kwaNyang'ari. Ndichisvika kubhawa ikoko ndobva ndatanga kutonwa doro, ndaisina mari ndatanga kunwa doro nevakagara mubhawa. Ndichimwa doro ndiri kubhawa ikoko ndobva muzukuru yeye ndobva azopinda muzukuru wemurume wangu ndobva apinda ndobva ati goguma muri kunwira doro mubhawa hatibvechi munomu. Zvishuwa takabva tabva mubhawa imomo ndobva tateerwa nemurume aindichivawo, ina handa kuziva kuti angandichiva, akambotaura zvake nyaya yake semunhu anga akadhakwa handaunzwisisa kuti ari kuti chii, asi chandakakwanisa kumudza ndikamuudza kuti mukadzi wemunhu wandatoita musikanzwa kuya mubhawa. Saka tichibuda mubhawa imomo, momenti yatakangobuda mubhawa tichingofamba hafu kilomita ndobva vakateera distance yakakura vachiteera inini ndakadhodzwa nemuzukuru wangu. Saka ini ndofunga kuti vaiona sekuti ndiri hura handina murume, saka ndobva tasvika parodhi pamharadzano ndakabva ndaona murume wangu achiuya kumberi kumba, ndati muzukuru ndisiye because murume wangu ari kuita ari kuuya. Muzukuru wemva andisiya ndobva ndatanga kumhanya ndichidzokera kumadokero, iye muzukuru wangu asara akamira nevarume vayo achitovatsanangura mukadzi wemunhu murume wacho ndiye ari kuuya. Ndakazongonzwa kuti abayiwa nebanga nemurume wandakasangana naye anoshanda nemurume wangu. Ndakati abayiwa nebanga, zvikanzi abayiwa nebanga. Ndobva ndati ko chavamubayira chingu wandavaudza kuti ndiri mukadzi wemunhu, handina kana wandada kana wandaita sei. Zvikanzi tobayiwa nebanga. Ndichipesana nemuzukuru yeye, ndichipesana nemushamwari yemurume wangu yeye, tichingofamba 1 kilomita mota ichisvika pandiri, ndichitosvikawo ndichibayiwa 25 mastiki nemurume wangu. Zvadaro ndobva akakubaya ipai murume wenyu? Akandibaya pauroko. Anga atonzwa kuti muzukuru wake abayiwa? Anga atonzwa. Saka kubaya yange iri revenge. Ndobva andibaya ndobva akandiudza akati sho ungabayise muzukuru wangu nebanga apewo chinzwi mukadzi wangu, ndozotarisana sei mangwana nehama dzemunhu uyu kana kuti nehama dzangu dzichinzwa kuti ndiwabayisa munhu nebanga uri mukadzi wangu. Zvishuwa ndichimukumbira uregero ndobva atondibaya nebanga. Saka ndibaya nebanga takazoenda kuchipatara kutsimi chegutu ndobva ndanorapiwa ikoko. Iye ndakabva ndasvikawo ari ikoko akaiswa bhandeji ndobva ati goguma zvozviona unhu hwenyu zvawazondisvika pakundiitisa. Ndakati unoziva muzukuru unhu wacho wauri kutaura ndatongobatwawo nemhepo handikuziva chichaitika, because murume wangu kana kuri kunzi kuda mari muzukuru zvese ndandinazvo, kusei zvazoita kuti ndiende mubhawa ndokumbirawo ndiregererewo, kana ndiri ndini chatanga kufa ndongotiwo kuna Mwari ndafira zvivi zvangu zvandaita, asi kana uri ndiwo ndokumbira kuti undiregererewo. Anga akangobayiwa padikidika asi akasvika pakushaika. Anga akabayiwa pai? Apa akabaya murume wamaidanana naye here kana kuti chikomba chamaive nacho? Ichi handichiti chikomba changu tete, nokuti munhu wandandisina kuda, munhu angangondichiva ini ndisina kumuda. Munhu akabaya ndicho murume wekundichiva, asiri chikomba changu. Muzukuru akazorarama here pamakamuona kuchipatara ikoko? Akazoendeswa kuhospital kuHarare akatofira ikoko. Afa ini ndatova kumusha kwedu kumagogi
ndobva ndati mama unozviona sei ndini ndakonzeresa kuti mwana wavanhu afe, mwana wavanhu asvika pakuwira nedambudziko, asvika pakushaika, madi maendawo kupi kurufu, zvikanzi handizvizivo sezvo ndiwo akaitikonzeresa izvi, iwe enda. Nokuona kuti nini handikakwanisi kusvika ndega, ndogona kusvika ndikana kurohwa kana kutaura sei, bhozi ndaida unotaura chokwadi sezvo ndini ndanunurwa nemukomana uyu. Mbuya nasekuru, mune zvimwe zvamungade kubvunza here kune muzukuru? Right, atinomhorosana nai mamukase vese mese kwamuri vateereri. Yei, nyaya yemuzukuru wedu uyu is so complex, ine zvakawanda zvinongoti vhiringei. Angataure nhoroondo dzaangataure dzakawanda muzukuru, asi toda kubuda nechinhu chinonzi solution chinoita kuti munhu abatsirikane. Unoziva, ndogona kutanga nekubvunza muteereri muzukuru wedu asvika pano. Ndoda kubvunza kuti wakadzidza zvakadii shamwari? Ndakasvika grade 7. Good. Kumusha nai? Ko zvokuzomwa doro izvi wakazvitanga rini uye zvanga zvaita sei? Chii chakakuisa munyika yekumwa doro? Nyaya yakaitika sekuru, ini ndaigara namama nastepfather. Right. Mama haana kukwanisa kunditaurira nababa vangu. Takatanga kuchengetwa nagogo. Gogo vachishaikawo ndipo ndakatanga kugara namama nastepfather. Ndakugara namama nastepfather vanga vaikarira chikafu. Right. Saka pamba apa patori nebopoto zvokuti mai vangu vanga vakaiswa pakona, paingogara pachingonzi vana vako. Saka ndakatanga kuenda house girl ndine 11 years. Ndichishanda ndichirera mwana ndiri neni. Ndakatongotorwawo nemukadzi aona kuti ndiri kutambura, ndobva ndatanga kushanda, ndotangoita neni ndichiora mari ndichitumira kumusha. Ndobva ndazoshanda pamwe futi. Uine 11 years? Ndine 11 years. Ya, upanzwa? Ndobva ndazoshanda pamwe ndine 12 years. Ndashanda ipapo, ndakaita gori ndishanda ipapo, ndaane 13 years. Paiva nemushando waigara ipapo aita zvokurima. Ndobva andichiva ndiri pamba ipapo ndine 13 years. Ndobva azoita zvokundirepa semunhu waiziva kuti ndiri munhu asina vabereki vakakwana. Saka andirepa, nyaya yacho ikaiuswa kupolisi. Ikazongo Mune makore manga? 13 years. Aiwa, tiri kupanzwa. Papinda child labor apa. Pane zvimwe zvadaro murume wangu vataiwa kuna mama, ini ndichirege kundimangarira ndikupei mombe. Mama akati mombe handidi, ndoda kutokusungisa. Murume wangu vaita police case, asungwa kudaro. Murume akazotiza murodhi, kutiza nokuti anga asinaiswa cheni. Ndobva atiza haana kuzosungiwa. Saka atiza kudaro ndakabva ndazoroorwa. Kuroorwa kwacho kwangu kungotizira, kwangu siri kubvisirwa mari. Pandinotombotowo ndakazongobvisirwawo 200. Asi mari yandobvisirwa inodyiwa namama nehanzvadzi dzavo. Vana vaamai vavo, hanzvadzi dzavo. Kuna baba uko havazvidi kuti zvisvikeko. Vanongoti hauna baba. icho muri kuzvinzwa kavateereri. Uma ichidyiwa narudzi rwokwamai bedzi, mai nehanzvadzi dzavo tapabatapo. Ko une vana vangani vese pamwe chete pari zvinezvi? Uyu ana baba vake, uyu ana baba vake, uyu ana baba vake, zvichingodaro. Vangani? 5. Ya. Zvakanaka. Tanzwa nyaya yekuti njuzu. Uye tinorarama nezita rimwe ratinofamba naro kuti midzimu. Inini zvangu, kana ndakacherechedza nekumboteerera zvinotaurwa nevane zivo nazvo, vanototi njuzu dziri paviri, uye tingati midzimu iri paviri. Pane midzimu kwayo yakachena, isingaendese vana kumabhawa, isingapazi dzimba dzevanhu. Ndozvimwe chete nenjuzu, kana nditeerera ndisingakanganwe zvandakambonzwa nevamwe mbuya vaitaura paredhiyo vane njuzu yokurarama nayo.
vaitotaura kuti njuzu pane dzisina kuvandutswa dzetsvina dziriko dzinokonzeresa behavior isiri behavior kwayo musociety, ekuti chokwadi mudzimai ane mhuri anonomwa doro mubhawa, anomiramira nevarume vakasiyana siyana, imhando dzenjuzu idzo. Handisvoropodze mareligions, ndinoarespecta, asi tinenge totarisa kuti kuipa kwechinouya nechimwe chinhu handechatinosvora chinenge chakaipa. Toda kuti ubatsirikane muzukuru wauya kutsime chairo chairo, handisi kureva nhema. Wafamba kwakawanda sekutaura kwawaita kumaprofita akasiyana siyana, sei zvisiri kupera, sei zvisiri kukamuka. Unombozvibvunzawo izvozvo here? Ndombozvibvunza. Chokwadi. Tinokukwazisai vateereri pastation yedu Taura naTete. Tinokukwazisai. Tinaye muzukuru wedu ari kutaura nhunha dzake dzaari kutaura, dziri kutibata bata nokuti taona foundation kwaari yanga isina kumira zvakanaka kwaari. Mwana akarerwa nagugu, gugu vaitawo zvenjuzu, hatizivi kuti zvaipererawo papi, kuti vazongewo vachizopfuura vachizosiya muzukuru, hatizivi kuti chii chakanga chichiitika. Amai vachizotora mwana uye kurarama kwemwana kwakune unhapwa mukati, kwanga kusina kurarama kwakakwana. Kudya kwanga kusingawanikwe kwakakwana, saka muzukuru anzi akasumuka ane 11 years kuti aende unotsvaka kurarama. Zvamunoona kuti zvakatooma, muzukuru wedu akaomerwa, kuratidza kuti ifoundation. Saka isu toda kutenda simba ramupusha kuti auyewo kwamuriwo imi vateereri, munzwewo tichitaura tiri pamwe chete naye, nokuti dambudziko rakanyanya rakasakiswa nokuberekwa. Mwana haana kuwana kurerwa kwakakwana. Saka akaona zvaakaona, akaona sekuti ndo zvakanaka, saka aonawo mukati mezvake zvaaiona sekunge zvakanaka zvamuipira. Saka ruzhinji rweZimbabwe tiri kuti chitariraiwo muzukuru wedu, nokuti dare raanaro rinorwadza. Kuuya kuzobvuma pamberi paMwari. Uri kuonawo sei marererwo wakaitwa muzukuru? Angari ekutambudzika kai? Angari ekutambudzika chokwadi. Kureva kuti iwewe zvese zvaunga kuita izvi kuita kwekuti wanga uri mukati mekutambura, waitsvaga kuti uwane kurarama. Handi ndizvozvo? Saka toda kunzwawo kuti iwewo mhuri yeZimbabwe iri kuti chii pamusoro pako. Okay, ndinotenda zvikuru nenyaya yamauya nayo muzuva ranhasi. Kana une chekutaura achingagone kubatsira mainini varipo muzuva ranhasi, wakasununguka kutumira meseji yako panhamba dzinoti 0719 945 0719945945. Asi isidi nyaya irapa, ndiri kuona kuti mudzimai uyu akaiswa mhepo yeshayaniso, jambwa minyama mukurarama kwake. Apa pari kutoda mbuya vakamuchengeta vabatane namai vake vafambe kugadzirisa mhepo iyi ibviswe pachinamato kana pachivanhu, nekuti mamhepo aya neshavi zvose izvi zvakagadzwa paari kuti ashupike saizvozvo. Saka pari kuda shasha dzinobata matare nekunzwa denga pazvokwadi abatsirwe zvinopera. Thomas Matita, mhepo idzi dzaipira kuti dzinobata vanhu vese vari pedyo nekuvhiringidza vose zvekuti hapana chaunoita, unoita achadzimira. Platinum FM, hello. Zviri sei? Ndikutaurawo nani? Baba Trinity, muri kuti chine nyaya iri pataura naTete muzuva ranhasi? Tava tatadza kubatana nemunhu watatu kutaura naye. Hanzi CCD, nyaya inonzwisa tsitsi. Musikana yanda kubatsirwa nemaprofita zvinopera ndidzinduza palazy 5. Aiwa panoba zvakanaka uri ipapo. CCD nawo iyo inorwadza. Chokutanga mai ava ngavatsvage kune dzinza remwana. Izvo zvaakuitika apatosangana mhepo dzekudzinza rake, mhepo yagogo yanyanya kuchengeta, kwoitawo yemuzukuru akafa uyo. Apo pakutodawo vabatsiri vanorwa vamire, nekuti
danho rasvika mweya iyo yatoipa. Tarisa mwana umwe neumwe ana baba vake, zvakutoreva kuti mweya uyo wakatandavara, ende gogo avo vari kuratidza kuti anogona akatopachiwa dzimu rakashata. Handitete hanzi ndiRyan Rocks Piri Red Mill Farm paBanket. Panoba zvakanaka. Keep sending in your messages kana kufona pa 0719945945 uchindudza mafungiro auri kuita panyaya iri pataura natete muzvara nhasi. CCD nyaya iripo muzvara nhasi yakaoma. Andashiya kuti ndotangira papi. Pamwe pachona inenge iri mhepo yemuzukuru akazofa. Paida kuti paitwe chivanhu ipapo. Amai vacho vakarambirei kuperekedza mwana wavo kunogadzirisa nyaya. Ndinoona sekunge mai vane futi chekuita pamusoro pemwana uyu. Baba tashinga ndabara zvakanaka ndiri paCoast. CCD nyaya iri very tricky. Ndikutongoona kuti mukadzi uyu ari kuda rubatsiro rwekuti zvinhu zvese zvakamuvhara zviputunuke kuitira kuti zvinhu zvake zvigomufambira zvakanaka. Atsvage vanomubatsira, dai pakanikowo vanomubatsira kuti zvinhu zvake zviite zvakanaka. Mai Medisa ndabara zvakanaka ndiri paCoast. Mbuya nasekuru. Ya, ini ndinodzokawo neimwe point diki yataurwa maererano nokuti musukuru wedu sikana uyu, mukadzi uyu, waifanira kuziva kumusha kwababa ichokwadi. Ataura akati kune vanozivawo kunobva baba vangu kana zita racho aritaura. Ivo ndakaona kuchinzi mudzimu weshiri uri mudendere, simba rehove riri mumvura. Kungonotsika kumusha ikoko munoona zvinhu zvinogona kutambanuka. Ndakazviona rimwe gore tichirarama nomumwe muzukuru wedu. Muzukuru yakasvika pakushaya, saka anga arayirwa nomweya kuti simba riri kutaura kuti imbotsika kumadzinza kwaukarerwa kwababa vako chaiko. Zvine chekuita ichokwadi. Ndoda kuchibvunzawo muzukuru wedu, ko zvinonzi spiritual husband nenhoroondo yawatipa unombosanganawo nazvo here? Zvokuti ungange uchirota uine mumwe murume kana kuti uine mumwe murume uchiti ndiwo murume wangu wandiri kurarama naye? Kazhinji ndozvirota. Kana kutoti varume vandirogara navo muvhileji handitovadi vese, ndovati vana bhodhi. Ndinotozvirota ndine munhu wandosangana naye, murume wandosangana naye, asi zvinotondinetsa kuti zvinofamba sei inde ndisina murume mumba mandendiri. Uyu eji yako vateereri, eji yemudzimai idiki chaizvo, 26 years, achine tariro yakanaka yeupenyu kuti kuenda mberi. It's like anoda kubatsirwa. Mune vana vangani? 5. Gogo rege timbonzwa kuti pane vazukuru vari kuzama kuti bata. Platinum FM hello. Tavatadza kubatana. Send your messages kana kufona pa 0719945945 uchindudza mafungiro uri kuita apa nyaya iripo apa taura natete muzuva ranhasi. Platinum FM hello. Platinum FM hello. Tavatadza kubatana zvekare. CCD nyaya iripo ndeyekuti mwana uyu ari kufanira kuona kubatsirwa kwakakwana kuendeswa kune vanokwanisa kumubvisa mhepo. Plus ngatisakanganwe kuti nyaya yenjuzi inyaya hombe, zvinova ndizvo zviri kumupa kuti asaite zvinhu zvinonyatsobatika. CCD mhepo dziriko kunyaya kungoti vanhu tinoda kungozvinzvenga chete. Hapari kutoda kuti mukadzi uyu awane kubatsirika, nekuti nyaya yake haisi nyaya yekuti tingaite take for granted. Pakutoda action very fast. Amaita pia ndabara zvakanaka ndiri paMupatizel. Platinum FM hello. Tavatadza kunzwanana zvakanaka. Kana uchida kundibata tumira message yako kana kufona pa 0719945945 tione kuti tingabatsirana sei ane hanzvadzi yako iri pano iri kuda rubatsiro. Platinum FM hello. Tavatadza kubatana futi zvekare. Ini ndiri kuona kuti foundation yemwanasikana uyu ndiyo yanga yakaoma. Platinum FM hello. Haana kumboona rubatsiro kana vaimudzidzisa upenyu kuti upenyu hwakadii. Apa kana takatotarisa simba romweya mutsvene kuratidza kuti raakushanda mari, nokuti atouye kuzotsvaka kuti awanewo kubatsirwa nevamwe.
kuti angakundiswe sei, kana ari maraiwa aangagone kupiwawo nevamwe anogona kumubatsira, awane nokumubatsira, nokuti munhu auya kuzotsvaka rubatsiro. Semunhu asina kumbobvira akaonawo foundation, mwana akakura neunhapwa aitambura mukati meupenyu, ndudze kuti mwana anonotanga kushanda ane 11 years kuratidza kuti anga asina munhu anogona kumuriritira. Saka kwangu kutsvaga kuti anoone chinomuriritira. Platinum FM, hello. Platinum FM, hello. Taurai tinzungwe. Regai nditi nini yambiro opanemwe. Platinum FM, hello. Platinum FM, hello. Platinum FM, hello. Yeah, makuza chuna arikuwandisa. Taurai tinzwi zvinhu zvamamuchida kutaura. Ini ndangada kuti ndiyambire vateereri, ingave yambiro ingave isiri yambiro, kuti kurambana kuri kutisvitsa pazvinosvika patanzwa nemurandakadzi auya munomu. Kusiyana kwevabereki kuri kukonzeresa matambudziko akawandisa. Madivorce cases iko zvino ndinonzwa kuti anotori ku60% munyika yedu ine. Saka zvazvinoita manje vana vari kusaradza vanherera, vamwe havana anotora care navo, kusvika zvasvitsa paexample yatapiwa nemuranda watinayo. Asi toda kutaura kuti rubetsero totangira papi. Umwe akati ngaatanga anoripa uredzwa, umwe akati ngaatanga anoripa ichi, ngapatange paitwa ichi. Nai muzukuru, iwewe papfuma dzakasiyana siyana dzawanga uchibata muupenyu, une chii chau chakabata nhasi chaunacho chaunoti aiwa property ndinayo iyi? Sekuru apa zvese zvandinazvo ndine mombe magenerator, asi zvese zvakaparara izvo kaizvo. Saka iko zvino handisisina chandinacho, kana chokuti ndikwanise kuchengeta vana vangu hapasina. Ndatovawo munhu ari kurwara, saka ndotokumbirawo rubatsiro kumhuri yeZimbabwe. Chekunoripisa chacho chamukuti ndoripisa handisisina, handina kana chandichiri nacho. Ndangosara ndangova nevana vangu chete. Zvandanichareva zviya kuti nhasi kunotaura uchinzi enda uite ichi neichi, apa iwe chawabata chawasara unacho hapana. Saka kuna Mwari munhu unoenda wakadai wakasunza maoko kudai kurasa maoko, uzi pfuma yose ndeyaMwari. Zvese zvatingaone panyika pano ndezvaMwari, ndichazvisiya zvose. Takaya panyika tisina. Mwari ngaapindire atibatsire. Ko chechi yamaupinda mimi inoshanda nezvemweya here? Vanongonamatira ndipasta. Saka kureva kuti vari kuti zvichadi, pane chiprofiti here chavanombotaura? Ivo chiprofiti chanotaura vari kuti zvikafamba zvakanaka kumberi uko zvichaita zvakanaka. Mushure maunge mhepo iripandiri adzisi. Regai simboteerera nawo tozodzoka tichipa conclusion. With Nobatirira from Felinandi. Welcome to the last hour of Platinum Experience. Apo patiri kuita round off nyaya yedu yatinayo muzvara nhasi, pataurana tete taakuchiwana conclusion kuti zvoitwa sei kubva patiri. Before that ngaingotaura zvekutaura panapa kuti nyaya iyo inosiririsa. Mudzimai uyu aende anobatsirwa kumasowe nyeredzi nomwe, atendeuke, ovakirwa munamato, ozobhadhara chiredzwa. Nhoroondo yemwana iri kuratidza kuti akashereketerwa paupenyu hwake. Zvizhinji zvakaipa zvose zvikuitika paari hakusisiri kuda kwake, asi dzave mhepo ane rima rakamuputira ndozviri kuda kuparadzwa achineswa upenyu hwake hunotambanuka. Matete ayo panova zvakanaka uri ipapo. So mbuya nasekuru, mukudzoka kwataita apa, taakuda kuti muchibatsira muzukuru wenyu kuti ndeapi mazano aangagone kutora kuti akwanise kuwana kubatsirika pasituation yaasangana nayo. Ini kana ndichiona hangu vazukuru ndiko kuti iye anofanira kubvuma chaiko chaiko akasimba sekubvuma kwaanga achiita sekubvuma kwaaita munomu, kuti ndo raramo yangu yandandiri. Wotangira ipapo. Kune vanobatsira vaya vari mumakereke sezvataurwa namateta, vanenge vane chikamu chekuti vanomubatsira vachibvawo vachitaura vachienda kusvika sununguro yake upenyu yavapo pakati peupenyu hwake.
zvaakuda kuti achibatsirwa nevanhu vanoshanda nemweya. Ndo zvandiri kuona inini. Ini ndinongoona kuti mubatsirwi uyu akangoteerera mazano aanga achitopiwa nyangwe tisiri live paredio, akamateerera ndiri kuona zambuko rake riripo, sezvo pane bright future apa. Ndanzwa achitaura kuti anga akatopimwawo naticha atoseni, sakuratidza kuti kune future yakanaka kumberi ukateerera ukamira zvakanaka worega kuita musanganiswa kuti kauchesti wosvika oda ini ndosvika oda zvese imweya wesvina ngazvive zviri past zvava past. Tatanga upenyu hutsva wobhabhatidzwa muzita raBaba noromwanakomana nomweya mutsvene womukana yeJesu. Uchapupura iwe uchamushumira Mwari, uchariparidza makurokoto kwaari, nokuti ini kana ndakatarisa sekuruka vamwe vanhu vari kurambira mutsvina iraki rake, nokuti munhu auya kuzotsvaka rubatsiro akateererawo isusu gogo nasekuru kuti nzira dzauri kufanira kufamba nadzo, famba nenzira idzi nedzidzidzi kuitira kuti ugone kupona. Ndaona sekuti anoponeswa ende achazenga achipupura zvikara pano paredhiyo. Pane pandoda kunzwisisa mbuya nasekuru, pane paataura muzukuru, ndaona vanhu vakawanda vachipapindura ipapo vachiti mhepo dzimwe dzachona dziri kubva kune muzukuru akazofa akabayiwa nebanga. Saka anopagadzirisa sei ipapo? Izvozvo zviriko, asi iye vakatsanangurirana asati afa, handiti vakatotaura pamwe chete vari pamwe chete, handiti muri kuzvinzwisisa. Vakataura vese ava vanhu ava vakati muzukuru ndokumbira uregerero, ini handina kuziva kuti uchasvikira pakuitwa zvakaitwa, handiti kureva kuti muzukuru akawana pamwe vakatoregererana. Isu tisu tinenge takuzviumbira zviumbwa pano pasi, asi ivo pachavo vakatoregererana. Rufu murau waMwari, nzira dzatofa nadzo dzakasiyana. Saka anoregerera mukati muupenyu ndiMwari. Kudai iye akatoregererwa nechekare, isi takungotaura munoziva zvinoita vanhu vanoumba zviumbwa mukati muupenyu, vanotaura kuti mazviona akaurayisa munhu, isi tinozvigukuchira. Asi Mwari vakati huyai mese mune mutoro inorema ndikuzorodzei, nokuti hakuna munhu asina mutoro. Mitoro tinayo. Kune vamwe chaivo vakatorova ivega nemapanga chaivo kutocheka kutouraya, asi uye asiri akauraya. Asi nokuda kwokuti runako rwake nezvaakanga ari ndo zvakaita kuti zviurayise muzukuru nokudiwa kwake. Okay, gogo, ndobva ndabvunza ipapo. Pane vanga vachitaura kuti anofanira kutsvaga hama yake yaanoenda naye wechikuru, vonokumbira kududzira vachinokumbira regerero kumhuri yachona, zvinhu zvekuti ari kufanira kunge achizviita here? Ndaona vazhinji vachitaura izvozvo zvokuti unonokumbira regerero kumhuri hazvirambike. Zvinogona kunge zviriko, asi dzimweni dzenguva nezera randiri kuona remusikana nezvaari kureva kuti munhu ari kutoshushikanawo nazvo, kuratidza kuti uye akazoona chinoraramisa upenyu hwake, haangazotadza kubatsiridza kana mumhuri iyoyo. Anogona kutozowanawo chaanogona kutonobatsiridza kuti ndinodawo kukubatsiraiwo nezvakati, nokuti muri vanhu vakarasikirwa nemunhu wamaitarisira pamusoro pangu inini. Saka ndiMwari, saka anopa masimba ekuti isusu tigone kuyambuka nokupona ndiMwari. Saka iye ari kutsvaka kupona, achiri kurarama, haana kugona kufawo. Munhu akabayiwawo futi nebanga saizvozvo, asi Mwari vakamuraramisa. Pamwe ndozvaakararamisirwa izvozvo, kuti agonawo kuzokundawo kubatsiridzawo vamwe kana achizanga aonawo kurarama kwakanakawo paari. First and foremost, chekutanga maningi muzukuru ndechekuti uwane womweya wezvokwadi unokubetsera. Tine ngirozi dzakakundikana dzatinoverenga mumagwaro kuti dzimwe dzakatosungwa mbira dzakondo dziri kumirira musuwo wokutongwa. Ngirozi idzodzo ngadzirege kukukabira kuti dzinge dzinokubatsira. Pane vamwe vanhu vari kuzviti maprofita vari kufamba nengirozi dzakakundikana nechekare. Avoid them, but vanokuavoidisa manje pakuda uchenjeri hwemweya. Ubate vezvokwadi vanokubatsira. First and foremost, wabatsirwa ipapa, Mwari anoziva sekutaura kwaita gogo. Pane mamwe matambudziko atinosairirwa, unongo uchinzi uripe.
ndezvamwari zviyazvi. Watendeuka dzimwe nguva unganzo uchinzi izvo chisiyana nazvo, izvo wakatoregerwa kudhara, asi unovavarira kuti ubetserwe kana zviriko kuti zvinonoripwa. Tanga wayambutswa ipapa pokuziva mweya wezvokwadi, ngirozi dzechokwadi dzinoti Jesu ndiye mambo. Tanga nokupedzisira. Uye usanyeperwe nevanhu vanoti ini ndinogona kukubatsira ivo vasina kukuudza kuti siya chakaipa. Yeah. Usanyeperwe nokuti muchakaipa chinobara chakaipa. Saka iwewe kuti ugone kubatsirikana muzukuru nekuti iwewe unenge watosiya chakaipa nokuti ndo chakukonzeresa kuti uwane mhepo dzaurikutaura dzese idzodzo. Usambonyeperwa kuti hai zvidiki ndokubatsira iwe usina kubuda murima uchinonwa doro uchinosangana nevamwe varume. Tingakunyepere muzukuru kunze kwokutoti wasiya mabasa anosvibisa. Mwari anouya akakubatsira, nyange uri wega anokubatsira. Mweya mutsvena anouya mauri ende anokupenyera ende anokubatsira pose paunoda kubatsirwa napo. Ndinotenda zvikuru mbuya nasekuru nedare ratati naro muzvara nhasi pataura natete zvekare ana mainini vaunza nyaya yavo padare ndovimba kuti vane zvavachawana zvichavabatsira. Ndingangoti kuna sekuru tisati tavhara chirongwa, kune vangada kukubatai vanenge vane matambudziko anenge achivatambudzawo, vangakubatei panambudziko? Ichokwadi pane vari kundibata zvikuru ndiri kumba, vamwe vacho vari kuzonditi DJ munana Jose muri kudii, ndikati aiwa isati kumangoma, handisiri ndiri kungurusa ngoma dzepaplatinum kwete, isiti pamaprogramu evanhu vari kuuya nematambudziko kana kuti kuuya nemufaro wokutenda chakanaka chinoitwa neplatinum. 0783 24 24 93 0783 24 24 93. Ndatenda.